Namira Padare Mutasa. Yes, I have a chocolate. This is one who are living chocolate. Can you put your panemos? What are the Batsiro? Pamsoro Changami. Ndamira panapa ndiri muroora wasekuru Garapo. Pamusoro ichangamiri ndonzi Chasiya Manashe Garapo. Ndiri muroora wekwagarapo. Nyaya ndafambira inyaya yeland. Pakafa sekuru samhashu wakati ndakatengeserwa mushana sekuru. Wabvapo bva ezvinezvi wakuti zvanzi ndakapiwa mushana sekuru. Saka inini handizviziva hangu kuti ndo zvawakaitwa nasekuru. Panyaya yekuti ndeyekuti ndiri kupokana kuti handizvizivi. Iya handisi kudzingwa hangu asi ari kuti musha ndewangu. Musha wasekuru. Handizive ukama hwacho kuti wakamira sei. Ndamira pamberi pedare mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare mambo Mutasa. Zvese chokwadi. Zvatadawo zvese chokwadi. Ndikanye pachabatwa nemusha. Ndikanye pachabatwa nemusha. Mwari aribatsira. Mwari aribatsira. Pamusoro ichangamire Mutasa. Ini ndinoitwa mhasho Wilson. Mashoko andinopomerwa nomuroora wekwagarapo. Ukama hwangu nababa wavanotaura wakaberekwa nyumba imwe chete na mai vangu na mai vake, mukoma nemunin'ina, vese ndeyokwaMashaya. Mai wake ndiye mukoma kuna mai vangu, mai vangu ndiye munin'ina. Saka mashoko vanotaura handichazivi kuti pamashoko avo vanotaura zvemusha. Uyezve nyaya yandinoziva vasati vauya kuno, baba wavanotaura sekuru ndi mukoma wangu kuberekwa kwaana mai. Baba ava ndakavachengeta ndichibvira papi. Vakanditora gore ra1971 ndichidiki, achiti baba munini ndawana standing kusati kwavanda vanhu, tinotopiwa zita, kwaitopiwa zita rekuti kudondo. Vachiti manje inini ndinoshanda maMutare, ndaikumbira kuti munogara neadzimai angu nekuti vanenge vachigara vega. Vanga vaine vana vaine, vakava nevana vavo vairi mukomana. Saka ndakagara navo 1971, 72, 73 na 74. Ndichitoenda kuprimary school ndichigara navo. Now pakugara navo ndaiti negadheni ratairima ratakangosvika vachirima, ranga richingobva pane munda wairima wairimwa nenguva yekunaya kwemvura. Pamhiri pacho ndo pavairima nekuti mainuka mvura. Saka zvadaro baba asagarapo ari mukoma zvinobvira kunaana mai vedu. Baba asagarapo vakashayikirwa, vakava nevana vavo vaviri, ungati namazuva ivavo mwana akanograduata mukuru, akanograduata kanova accountant kuHarare City Council. He was a senior accountant kuHarare City Council. Zvadaro vakanotenga flat. Atenga flat, vakanogara muflat iyi. Tevere ndokubva azonotenga stand. Wobva atanga kuwaka stand iya. Ndiregerere ipapo, ngadidzokerei pakuti muna September ndaida kuzama kutsanangura kuti baba sagarapo wakatanga kurwara nevadzimai vavo. Watanga kurwara nevadzimai vavo, vakashaiva vanovachengeta vana vavo vakanga vafa vese.
vasara vari vairi, mukadzi ndiye wanyanya kuvhara, haachagoni kufamba, haana kuwana akamubatsira. Ini nokuda kwokuziva upenyu hwavakararama ndakatanga kunovada, ndaenda ndichinovaona nguva nenguva. Wozosvikira pachiyero chokuti baba munini, dambudziko rangu randinaro, maikuru wako unorwara, handina uri kundibatsira, wana wangu wese wakafa. Saka ndine wana wamukoma wangu, ndine urombo kuti pakazoshaika munina wakati wokutanga mukoma wakashaika, tevere murume vavavo wachangobva kuroorana, unoti murume wavo wakashaika achinika mwana pamaoko, ariye mwana wokutanga, murume wake wakashaika. Vashaika, ndaida kubatanidza changamire, mundiregerere, ndaida kubatanidza mashoko avaindionesa kuti tizosvika panyaya yemunda. Ndopo vakataura kuti zvadaro, ndakati inini muroora, dzimba dzandakasiyirwa nemwana wangu mukuru, ndakasiyirwa flat, ndikasiyirwa imba, uyu wasiwa aine kamwana, ndamuti inini chienda unogara imba yakavakwa nababa mukuru wako. Iyi flat iyi tavarwere nambuya wako, taakugara kumusha, chienda unorendesa, unotitumirawo mari yacho, ndio kuti tibatsirikane. Iwe uchagara muimba yauri kugara nemaroja arimo, ndio kuti ubatsirikane nemwana wako. Saka dambudziko rakazodzoka rotaurwa nemushi, wakati ndine dambudziko rokuti muroora haasiri kunditumira mari yandakamuti flat ndere mwana wangu, ndio randakanonitumira. Iwewe unobatsirika nemari yaunorojesa mumba inogara necottage. Saka handisi kuchatu mari yandiri kutumira, ndine munhu uri kundibatsira panapa, anondibatsira kuti kana zvondoda kubatsirwa unondibatsira waigara panext door. Ndinomubhadhara $30. Saka mari yandiri kutumirwa nemuroora paflat randakamuti mari yacho unonditumira, ndiri kutumirwa $40. Saka uku ndine prostate cancer, ndinoenda kwachiremba mwedzi umwe neumwe, ndinofanira kubayira $70 ndichinobatsirwa naDr. Tichkach. Saka ndikasadaro futi dambudziko rangu repostate, ndikasanobatsirwa kuenda chaiko kutoilet ndinotoyowera. Saka ndiyo nzira chete yandinoti kuti uone ndakabatsirwa, ndinoenda kwachiremba, mari yandiri kutumirwa $40. Ndopa vakazoti zvandisiri kutumirwa mari nomuroora unitumira $40, ndakufunga kuti nditengese musha, ndochienda kumba dzandakasiyirwa nemwana wangu, ndo kwandozofira hangu. Ndikada kuti ndirware ndiri panapa, akusviki makomi, takahaya motika yakatiendesa kuchipatara kubva kudondo kwavanogara kuenda kubhonda, takachajwa $150. Ndinoiona kupi? Ndikarwara panapa ndinoiona kupi mari yekuhaya motika kuti ndiende kuchipatara? Saka ndakufunga baba munini kuti nditengese musha, ndobva ndati mazuva angu mashoma asara ndinogara kumba dzandakasiyirwa nevana vangu, kana tikarwara tiri mutaundi tinobatsirikirwa. Saka ndozvandafunga kuti ndichitengesa musha. Ini ndokuchibva ndati baba mukuru, mukatengesa musha zvamasvikirira kudai mukafa munochemerwa mumba mai. Akati baba munini, handichina zvandichaita, chitarisai kuona kuti kutambudzika ndiri wana wamukoma wangu variyo, wana wamunin'ina wako unoreva wana wemukoma wake kunze kwemuroora varipo, havana unouya kuzondiona, ndiri kungotambudzika nemukadzi wangu ndiri pano. Saka ndo zvandafunga zvokuti ndizochemerwa kupi zvazototevera, nekuti ndiri kutambudzika, ndinongofa ndichitambudzika. Bheta ndiwane mari yemusha wangu ndinozofira kwandakamba ndakasiyirwa nemwana wangu. Ini ndobva ndati baba mukuru, hongo mungataura kudaro, muchaona kuti mucharigwa serombe, munoigwa mutaundi semunhu usina kumbogara ane musha. Pamusoro pezvo vana venyu vakaikwa apa pamumba penyu apa vari vaviri, zvanga zvakanaka kuti muchemerwe pamumba penyu, moikwa pane vana venyu kana masvikirira pakuti hamusipo neadzimai enyu. Akati baba munini, izvozvo ndatozoshayiwa, wakabva atanga kuchema. Kazi baba munini, saka munondodini? Ndakati futi ndichibva kutaundi ndine imba yandaigara kumahotezi, ndakubvapo ndaritaya, ndobva ndatora futi mwana wamukoma, izvouri kuroja, chiuya usari mumba mangu, wozonditumira, unoenda unobhadhara mari kukansuro, wozouya uzonditumirawo $10 ndibatsirike ndiri kumusha. Wakati bhadhare mari yacho haachabhadhara. Izvezvizvi ndozoti pandinoenda kwadhokta ndakati zvasike yanditumiri $10, rega ndinoona kuti kukansuro uri kubhadhara here, wanikei kukansuro kuya kwakatochinjiswa zita rarake. Zvikazi baba, imba yakatochinjiswa yakanzi baba wakafa, nekuti ndigarapofu. Saka alright, ndokwandiri kubva, imba yakatochinjiswa, mari yacho anditumira, ndodini baba mukuru? Ndosaka paakazoti tanga akutsanangura waitotaura achichema, ndikachiti alright baba mukuru ndinopa. Saka unofunga kuti ndingabatsirika sei? Wana wamukoma wangu wagere apa, hapana unouya kundondiona. Uyu wandakasiyira uko wakatengesa ipo, wakaenda kunochilisa zita, handichina uchandibatsira. Saka kuchitaura daro wotochema. Ndikati alright baba mukuru, mashoko ndinanzo, chinitenderai kudai baba mukuru, musatengesa musha, ndichakuchengetai kusvikira musisipo imimi nemukadzi wenyu. Ndinoda kukusirai mashoko baba mukuru, motaura neadzimai enyu,
ndozoti pandinouya muzonditaurira kuti mazvigamushira here. Ndakasimuka ndikaenda. Sondo rinotevera ndakazodzoka ndokusvika baba mukuru wotosvika mukadzi wacho uri mukadzi ndakazotaura nababa namaikuru wako. Saka zvavadaro hatichatengesi musha, asi zvatarangana namaikuru wako kana uchindichengeta ndiwo unozosara nemusha. Tava tagara izvi ndakazviita since 2016 ndakavachengeta for more than 6 years. Ndakuchidzokera pachakaviri. Mutauro zvakazvikwirire iyo Mutauro. Bati mimi 2016 madzokapo kwakazi ndimbuya nasekuru patichafa isusu ndiwe uchasara nemusha. Ndizvo Mutauro. Ndizvo. Saka ndiyo nyaya yakuda nyasa ndizvo. Because mimi makuda musha wamakasiwa. Ndizvo. Because muramba mutaura nyaya dzakawanda. Tinoda pane nyaya chaipo. Ndo pane nyaya ipo pa. Kuti ndo pari kurambwa nani nemuroora. Kuzaiwa hamungatauri kuti mimi mushandiri makapiwa musha. Because ukada kuona ukazvitarisa, it's an awkward arrangement. Baba namai havangakupei musha. Waroora wakasiwa newana wavo wakafa hapana. Wazukuru wavo wakasiwa nana baba wakafa hapana. Wana sekuru wekumusha kwake kwa baba hapana. Wana sekuru wekwa mai hapana. Mungori imimi na sekuru na mbuya chete. No witness. You are your own witness. Witness ile pochagana. Ndiani? Ndandiko nachindipedzisa sekuru wakati ndichadaidza sabhu pamashoko andataura. Pamusoro pezvo ndobvaraidza sabhu kune mukorore wake mukuru arisagarapo kutaura nasi. Ndiye mukomana mukuru wasara mumusha magara. Wakatodaidza sabhu. Kuwa mukomana mukuru asara mumusha wekagarapo hazvikupi maruramiro ekutonga dzimba dzekwa 9 baba munhu. The reason why baba awa pakafa wana wake wakomana 2 waMutauro akasiyirwa flat neimba, akati muroora wake mukadzi wemwana wake enda unogare imwe imba, imwe flat iyo yochitipawo mari inotichengeta yemarendi. Sei asina kupa that responsibility kumukomana mukuru asara mumusha kwagarapo? Kutaura kwake ndiye wakatoa. Kutaura kwasagarapo unotaura ndapa mukomana mukuru ndiye uri kuziya chimiro chedzimba. Izwai bambo, hakuna mutemo wekuti munotaurira mukadzi wemwe because wakomana wakasina wakadziri pawakafa. Wakomana pawakafa wakasina wakadzi here. Wanga mukuru angasina mukadzi. Ava vakazoroorwa vakashaika mwana achipa abva kuroorwa. Aiwa zvekuti abva kana zuru. Ukaroorwa nhasi murume akafa akati maroorana na 6 na 8 murume obva atofa. Mukadzi wake. She is entitled to whatever chachine murume iye. Munozwa baba? Zvekuti wazofa mwana, alright, kufunga kwenyu mimi. Murume afa. Mwana pato ni mwana wako. Chiwedzerai 9 months dzenhumbu. Wedzerai 9 months dzenhumbu. Pamakore hani mwana iye kana ngene 6 days. Itai plus 9 months. Dzekutakura nhumbu iyo. Then before isati yanhumbu pakatomboshandwa baba namai. Enda muzuti wakashanda mwedzi mingani kuti nhumbu iyo izobate. Pamwe gore rese wari kusenza kuti nhumbu ibate. So it's 12 months plus 9 months dzenhumbu plus namba yemwedzi hani mwana pakazofa baba. Andizvo? Saka mukadzi wake
but I'm not hearing anything. Kana tautaura nenyaya ichi yenhaka kuti mukadzi uyu pakafa murume wake chii chakasara nacho senhaka semukadzi wemufi. Because indirect muroora kapo hasi muroora yakabamunika nabamburuka ndi direct muroora, but I'm surprised makotora mwana mukomana mukuru wemumusha wekababa mukuru kuti ndiye akuita oversee property pane a surviving spouse. How? Usati mandipindura ndati uyu paestate yemurume wake aneiwe semunhu angarwya mari yeflat akazopiwei, because apa makuritaura the negatives dzemukadzi ubati kuti akarwya nemari yakasofanirwa, asi iye chake chakapiwa chii because chataura kuti ai mari yeflat because makutampa chiro awambaba sekuna mbuya wata survive sei nemwana pamwe murume asina chekuchengetera chiro mwana hapana, zviro zvasina nemurume wake. Hamusati mandipindura ndati paestate yemurume wake uyu aneiwe pakafa murume wedu sekuru vakati handei koti tononzwa kuti maproperty anoenda kuve anyasogurwa sekuru vasati vakutonzorwa, saka bva taenda kucommunity court. Community court nyaya yacho nabva wataura kuti zvinhu ndezvemukadzi nemwana, saka hameno zvakazoitika kucommunity court. Wecommunity court bva taenda kuhigh court, bva taenda kuhigh court. High court bva yataura kuti maproperties ndeyemwana nemukadzi, saka ndonyaya yakamira kudaro. Saka pamari yavari kutaura kuti efuleti tinorentesa mari yachona ndoyatairapisa sekuru nekubhadhara mushandi nekutenga chikafu ndaitowachengetawo nepawairwara pese tisu kuti mari yacho ndoyaishanda iyoyo yandaichengeta sekuru. Picha yatapiwa nabambwa ndeyekuti hamuna chemanokuita ngori god dikutotambirwauhamari yakusausei bamunini waripo kana mukavabvunza bamunini waripo kana pakagara mari taishandisa taiwachengeta tiwatumira mari every month ndichibhadhara mushandi ndichiuya kuno kumusha kana mwana wangu mari yechikoro ndoyaidzidza nayo zvese ndaiita hapana zvanga ndisingavaitire sekuru kusvika wafe mapolisi awe kunyaradzo ndaibhadhara nemari iyoyo zvese. Mbuya ndo wakatanga kufa sekuru wakazotewera zvese ndaiita zvese ndaiita hapana zvandasingavaitire. pandinapinza inini ndeyekuti pakafa murume wenyu sekuru akati ngatiende kukoti tinonzwe kukoti kuti estate zvasara zvikupiwana andizo then yadaro andizo koti kati zvinhu ngezvani ngezvenyu nechii nemwana. Mwana ye ari kupi? Aiwa, mwana uyu ndiye mudyi welifa uyu, ndiye muzukuru wasekuru. Une here umwe muzukuru wasekuru besides mwana iye? Saka sei anotorwa lifa rake? Mwana uyu is the only surviving beneficiary yeestate, maestate ese, maflats, dzimba, mimusha, ngezvemufana uyu. Ari grade anopano? Ane 28 years. Akatograduate. Aiwa, aifana ngatiuyo mwato akagara pacheya achitovhira zviro zvake. Ambuya, amuchunguridzwi bane vanhu. Muruzwa. Tazwa vasekuru angaenda wanakomana wangani? 2. Wakomana 2, 1 akafasina kudii? Asina kuroora. And by virtue yekuti akafasina kuroora, baba wacho akabva inherita property yechi yemwana wake.
handizvo asi wenyu mimi handiti wobva afa asina kuita sei ane mwana handizvo saka pamhuri yatinotaura nezvayo wasara wanhu tu chete ndimi nemwana wenyu chete zvekuti azi mukomana mukuru kwaba mukuru kwani iye mukomana kwaba mukuru ikoko kwaari kwaanozvi ndiye mukomana mukuru kwaba mukuru ikoko handiti ndokune nhaka yake yababa wake ndokune nhaka yani yababa wake nyange wana wake hawauyi pakubhenefita uku vanobhenefita zvasekuru wani wavo imimi bamwe paequation iyi apa amupo bamwe you are not there. kuchengeta munhu chinhu chakanaka kuchengeta munhu asi chakashata kuteka advantage yemunhu waakufa. That's why muchiona pamutemo chako nyangwe wiri inonyorwa nemunhu apa mubhedha akufa, it's not recognized. Why? Because you are taking advantage yecondition yemunhu. Saka zvibvumiti ende chandinetsa imimi bamwe mataura nemazwi enyu imimi mukati sekuru nambuya wakati tuna kutengesera musha. Ndikati musha musadini musatengese. Mbuya nasekuru wakazoti zveshua musha hatisatengesi. Asi ndimi futi mazouya futi makutaura kuti mbuya nasekuru wakazoti waakuda kufa ndiwe taakusiyira musha. Saka zvinorevei? Zvinoreva kuti pawaitaura nyaya yekuda kutenga musha iwe not genuine. Weda kutora musha mahara. Why wakaaccepta musha uyu mahara asi iwe wakarambirwa kutenga? Ndiwe wakarambidza mbuya nasekuru kuti musatengese musha. Iwe ruhwandira kuzoti prostate haimbokuti sekuru unoenda pati mai machi. Ndobva ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndobva tandini ndakawachengeta. Saka bva wanditora musha. Kana pepa pawakanyora riripo here? Pane here any written document inoratidza kuti makapiwa musha? Daimanditenderawo chakanyorwa papepa handina asi so you can then not stand in a court of law because it's your word against your word. What she is saying I'm not you and you are saying that you. Saka pakuda munhu anoprova beyond reasonable doubt kuti ndindakapinda. And how do you do that? You produce documentary evidence. Saka kana pasina documentary evidence, you are not a garabo, and we are talking of a garabo property. Saka property is not a garabo. I do remember. Because it's all right. It's already the Mutasa. I like Mutasa. Flat in the English sugar, magazine. I'm going to do the best there. I'm going to do the best there. Did you? Saka sei munhu zvinoita zvedzi padzekutora musingaitwa padzekumusha handiziviswa. saka imi zvamunoita imi muchienda yedu high court muno na master of the high court modeclare estate yasekuru mobva maita mapepa anopa mwana wenyu ownership yezvinhu zvese. Ndiye kasevhengi beneficiary. Dzimba takatopedza mapepa acho kwasara musha. Kwasara musha. Dzimba takatopedza. Chipedzisa ino musha.
Mama, ndimi vamunisa garabo. Yes. Wabambo. Mungoiziva zvenye yabambo. Changamiri. Ndine Henry Garapo. Ndakaberekwa nanzvini. Iyi nyaya iri kutaurwa iyi ndakazotoishamawo ndiyo. Shuwa ndaigarira kumba uko. Baba vairwara. Wachirwara baba kudaro. Handina kutoziva kuti baba wabviswa kubva kuno waenda kwaMutare. Rimwe zuva ndiri kutoenda hangu kootengesa ndingoita zvekurima. Ndiri kutoenda kootengesa hangu iyeyo dzangu kwaMutare. Peas. Shuwa mukorore wavo wanga aine mota tingotora kundogarisana. Tikati muri kuendepi mukoma? Tikati no ndiri kuenda kwani kootengesa zvinhu zvangu izvi. Peas dzangu ndine mabhaketi angu mairi. Ndichidaro Shuwa ndakabva ndakwinzwa transport. Aibva andisiya paDC. Ndikati ndiri ambotenga kutengesera iye angada kotakura zvinhu zvake ipapo aidzikawo. Ndikati zvikazvisi kuita apa ndichaenda kupi? kwaMutare. Saka zvakazondinetsa ipapo ndikati hakusi kutengeseka regai ndiendepi kwaMutare. Iye akati baba ndinoda kuti baba azotumire zvinhu zvekugadzira matiles aya pamba hazvino kumira mushe. Saka kana makubva ikweyo mozopugwa ngekuti atengesere chi kuti azviise muishi hazvizobuda. Ndikati alright. Handina chinanduza. Ndiyo nguva yakanga ine COVID, chirwere cheCovid iya. Vamusi kudiwa ba kuma3 zaizi 3 okurokwedza emabva muno mutaundi. Shuwa zvakaitika ndiri kutengesa zvinhu zvangu ndikaona half 2 regai ndidini ndichiende ini. Ndikati ndakubuda. Shuwa taitorera mari yedu yekwahondi tingotorera apo panhingi. Izvo zvaita changana. Mababa mnini ndiye nemwana wake wari wani chopasi zvakatotinetsawo kana ndiso nokuti hatinombombira tataura mapepa ese chinhu chese chinhu chasekuru chababa mukuru wakafa anga asina mukadzi chemurume wenyu neni mutemekrodze zvaapa nemapepa zvaagarisika zvakanaka wazvi welifa iro weupfumi ihwohwo mwanakomana dai mamutaura tata zina mambo ita kuti kurumidze kuroora musikana chitoita kuti azita kuti kurumidza kuti ndimambo kurumidza kuroorwa kuti dzinza risare rino something ukada uzororwa ma 35-50 kunozokunetsa unopesera mai mama kutora chinhu chekwagarapo chakutorwa ndimai wako yabhuzi ndiye mai unongasara ngachiiwo nemuzukuru kune mwana yakwagarapo achipo handizvo chironge chenyu mbuya garai wedha musikana kana mukomana mwana zvekuti musikana kana mukomana hazvina basa mwana handizvo imi mubambo kana maona kuti zviri kuitika izvi zviri very unfair endai kuhigh court munoapila against decision yandiri kupa panapa yekuti musha ngewekwagarapo mai ava nemwana wavo ndiwo muridzi wemusha. Then you prove me wrong. Ndini mukadzi waMasho. Sagarapo wari kutaurwa waka. Hatina kuenda kunotora musha takapiwa. Hatina mire inchipi mta. Hatina kubvumira. Pani patanotora. Hatudo chipi. What are you chief? Hamaipiwa mushaba pamusha wagarapo pamusha pane wanu wagarapo Ndazvinzwa zvese. iwo wasikadii
Mirei ndimbomutauri zvichana chifi. Point yangu ngeyekuti sagarapo wakatipa handitika waichema musodzi kudai so chagara pamberi pedu aiwa zvechifi alright chimirei nditaure one word chimirei nditaure one word mambo sagarapo wakati handidi kuona munhu wakagarapo pano ngoti ndakararama hapana wakandichengeta saka kana ndafa handidi zvinozondinetsa saka isusu takanga tiri pakuzasikisa chishuwo chasagarapo saka kana wagara hatisi kumbogombira apa unotoda kubatsira mhuri yekwagarapo zvinomuka mangwana Ndiana loga. Ndima loga sekuru alizi. Sei bimba kama musina kuwatala oti. Waniko garapo sekuru wakati akukona ipana. Ndikaende tsapindira ibaba. Ndikaende pindiro changamire. Kutendere. Tiri vagarisana nehawa ndinoda kuzama kutsanangura kuti mashoko ese amunotaura ndinohanzwa uyezve ndiripo handisipo pakuti ndinoda kugombera asi ndipewo mukana nditaure saiba ndorashwa pandinoda kutsanangura sagarapo pandinotaura sagarapo wakararama for almost 6 ndichivachengeta wachigara kumbako ndiraindipedzise baba kuti makachengeta sagarapo tazvinzwa hatina kuzviramba handiti kuti makachengeta sagarapo hatina kudii hatina kuramba the family yemagarapo should be thankful kuti makadii makachengeta sekuru chigarapo asi nyaya pairi ndepekuti kuchengeta kwamakaita sagarapo hazvikupi manje right yekunotora zvinhu zvavo without the concern yaana garapo. Nobody papa. Yes, don't force yourself on these people. Because chinunde chao. Aura ayo izwe baba. Ndatopa judgment uda. Zotanga kutanga fu. Judgment ndati musha ndewe kwagarapo. Ndeva mai awa nemwana wani wawo. Kumusha kwani kwagarapo. Imimi ibve musha mechi mewani siye mushaurichi uripo kana paine zvichaitika imomo kana sekuru watsamwa zvichaonekwa kuti sekuru akuraya vanhu kuti wakatsamwa ndasida kuona garapo musha mako because chinondinesa ndechekuti musha uyu you are not even aware kuti paakapiwa sekuru garapo wakanga umbori wani angwapindire apo wakanga uri wana garapo matopindura zvakudopi because kana musha wakanga utori wagarapo sekuru yasati atopiwa chinhu chedzinza chisikafani kubuda mudzinza saka mukachitora imimi chinhu ichocho uchibudisa mudzinza ndima kutokana nedzinza rese because zvakafana kuti inini panapa handiti ndasiyirwa munda wairimwa ndibaba wangu inini musha wababa wangu inini ndasiyirwa inini asi ndinana mukoma wairiwa tatufo handiti not because musha wayo wakasiyirwa inini ndini ndaane right yekutengesa chii musha iwo no hazviiti because ndewako handiti asi ukipe chawakausiwa ndekuti uchengetedze kuti urambe uri chii uripo noti kuti ndiende kotora apiri kuyakomuti pamusha waigara mhuri yese ndeyekuti apiri wana mukoma wangu anondirwisa dai hama dzese dzinondirwisa kuti waitei ndiye ndatengesa dzinza yes izvozvo zvese ndisina chandinokokana pamashoko amunotaura chazochitsa nyaya kuno kuti chii munda mugadheni rakatotengeswa robva ratengeswa kune munhu waakutotema aakutorimema ndo pandakazoendesa nyaya kwasabhuku zvichitorera kuti kutengeswa kana kupiwa munda kumunhu nemunhu wekwagarapo hazvinei nemi
Mururwadziwa pamunda yakwagarapo sani. Imi makachengeta sekuru, mamutaura nenyaya yekuchengeta sekuru. Izvi makurwadziwa negadhi rasekuru rapiwa munhu. Aiwa. Alright, anyway, thanks. Ande imimi musha ibva musha mewanu. Mbuya gadzira mapepenya pere mushando wenyu nemwana komana iye musikana iye ndimwaridze musha iyo. Chengetedzai musha pese mapepenya kwa ikoti. Ande next case. Tichkach mtv inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach mtv, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach mtv tinodzifambira.